Makadini muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndina sekuru Gwenzi, sekuru vanobatsira zvese matambudziko amunosangana nawo. Go back to sender ipapo munhu anetsa chikwereti ipapo kana waroiwa ipapo pauri kushaya basa ukangoenda kwavari vanokubatsira zvekare ipapo kana uri urovha hwanetsa ipapo kana iri nhamo yanetsa vanokubatsira zvekare ipapo. Saka garai mavabata panhamba dzavo dzandakuisirai paskrini. Musasaswere muchinetsekana nezvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichigadzirika. Sekuru Gwenzi avarombese kwete, asi vanobatsira matambudziko ese echivanhu akange ari kukunetsai ipapo. Saka kunetsekana kwatopera, garai mavabata panhamba dzavo dzandaisa paskrini. Iko zvino sekuru Gwenzi ndiyo shasha pakubatsira, pakurapa, pakuita zvinhu zvese zvematare zvinodiwa kuita. Vabatei panhamba dzavo. Kulian TV atibatike zvechopu. Gore rino hakudyiwe rinopisa. Ndadzoka ndauya pakaipa ende pari kupisa zvekurevesa, right? Pane nyaya dzandiri kuona panapa dziri mumastreets. Unoziva semunhu wekuti ndenge ndamboti kuru madays nisiripo, but ndangoya ndikaona kuti mastreets ari kupisa. Kune nyaya Sulumani Chimbetu namai Mugabe iri kutaurwa zvokuti vari kunzanzi Sulumani ari kunodya mai Mugabe. You know, it's like I understand it's a rumor. Even iye Sulumani Chimbetu wacho akabuda achizviramba, but nyaya yekusingadi kuzivikanwa zvagara zvinotengeta kunyadzisa. But inini ndinoti chii kana nyaya iyo yakadaro? There can't be smoke without fire. But regedzai timujambire iyoyo, because haisiro yega nyaya yekuti tingada kuswera tichitaura nezvayo, because ndinotaura kuti ndazviita kuti mastreets acho pachawo akazvimirira kudaro ari kupisa. Chatonwende uyo MP weCitizen Coalition for Change wekuwadzana uyu, kana muchinge mamuziva hama dzadiwa, pari kupisa panapa. Ane rafu yaari kusanganiswa nayo nevanhu. In fact yaari kusanganisa vanhu, iye ndiye ari rafu, iye ane rafu zvisingaite. But panapa panenge kuchinjana mashoko kakuti ari kuudza maZimbabweans akawanda, and it looks like haana kana basa nemese vanhu vese vanhu vari kutaura vanozoti aiwa vanhu mufana kuzodai so. Panapa nyaya yebuda yakanzi as election approach we expect more of these fake reconciliatory and unit turns from the labels. They want to get back to parliament and they know Nelson Chamisa is their only gateway to that paradise. Iye ndobva abuda aindurana aterere zvakanzi shamwari, the only gateway to parliament is the people, the voters. You can ask anyone who has been an MP since 1980. All the MPs you see in parliament gave except for few have worked very hard to gain support from their constituencies, including using their own personal funds to register and mobilize voters for both their own parliamentary elections and the presidential election. I personally used over 50,000 and registered over 6,000 new voters in Kwadzana East and several thousands in Mondoro for the presidential election. Ari kutowedza ngodza munhu kuti shamari zvori kutaura izvo zvanzi izero. Alright, iye zvari kudza munhu ari kuti anzi zvori kutiudza kuti tichida kuzonyengerera vanhu tichizodidi anzi izero. Isusu anzi tiri kushandisa mari dzakawanda, tiri kushandisa mari dzodarika ma50,000 kuti tizocontest. I don't know kuti zvakatanga sei. Kana munhu akuda kunzi ari kushandisa mari inodarika 50,000 yemomwe make shoshowa nepay inopuwa ma-MP yawo, bva uzwa zanzi iye akaspenda more than 50,000 yekuita sei. Unofane nzara kandopa kuraya mhuri dzicho nenzara. But anyway, iyo nyaya yekuti unozodidi nemari yacho handini nayo sterek zvangu. Indangopfura nepo ndingokuzivisa irafu inoitawa nevarume. These guys vane rafu isingaite, but you know, munozongoda kuti vangoningirikina at the end of the day. But chandiri kuda kukuudza kuti panenge pabayiwa munhu panyama nete, and the guy is very worried. In fact iye wente kuti basa riri kupera, and he knows that kuti parliament achabuda. He knows that kuti akabetray even Nelson Chamisa. He knows that kuti zvaakaita zvakawandisa zvese vanhu havachakwanise kuti vamvotere back kuti adzoke muparliament kana akangonzi angobva. Ndoso amukuona izveso anga angoteke ambotanga chimboda kuda unyebero vhunduka wokunyana kuti kubaisa kudzungana ngasingaziya ndakaita sana Chabango. But now zvapachena, zvabuda pachena kuti vaibhaisa, zvabuda pachena kuti vainyebera vanhu kutanga vasingazivani ivo vachitamba vese. So ndo patava izvezvi.
pekuti kwakungorafura vanhu because aona kuti vanhu vacho havasi kutonzwisisa akati is better ndivarafure. Right, ndichipinda pane imwe nyaya panapa pari kunzi former Citizen Coalition for Change legislator Obert Mandura has been sentenced to 4 years and a half in prison for fraud. Magistrate Richard Ramaboyena handed down the sentence at Tringod Magistrate Court in Bulawayo on Wednesday, ruling that 6 months of the sentence would be suspended for 5 years on condition that Manduna does not commit a similar offense during that period. A further 24 months will be suspended if he restitutes 5,900 to the victim by October 30, 2025. The court found that Manduna, while posing as an agent for the sale of stand in Caudry Park, fraudulently obtained 5,900 from Stulisiso Sibanda between October 2020 and February 2022. He falsely claimed to hold power of attorney from the legitimate owner, Bernard, even though Mujuru had not authorized the sale and the property had already been repossessed by the Bulawayo City Council. But you know, I like that. Inini chandra ngutotara manje panapa ndichekuda iso. Kana iri skill rekunzi pari kusungwa maleni baronzo or whatever munhu anenge avhara munhu aita sei. Ngapangosungwa munhu weparty yese. That's what I'm thinking. Ngapangotora everybody. That's what I'm thinking. It's like that's my opinion on this one. But I'm kuzotora zvese kuzodini, but my opinion, this is good. I'm supporting this 100%, but panofanira kusaitwa mafavors. I mean, I think it's clear ipapa mati muri kusunga mani because we are sick and tired munyika muno vanhu vari kuvharwa inoziso vanhu vatora samoyo kuti aunzi wazosumuka nhasi wakuda inotenga stand azvichanakidza vanhu havachadi kuzvinzwa izvozvo. Ndinoda kutenga stand yangu ndoziva no havachadi, they don't want that anymore. Saka what's next? Chimwe chinganzi chingada kuitwa ipapa. That's the situation. But anyway, zvinotaurwa zvipere ende zvinhu zvacho zvotaurwa zvisingapere hatizvipedzi kuti zvinganzi zvingaitwa sei kana zvakusvika pakudai so. Hatimukupa bata. There's this other issue ndisandaenda because nyaya dzacho dzakandiwandira, to be very honest with you. Dzakandiwandira chokwadi panapa. Kune nyaya yaMaiguti vari kunzi zvoni vakaenda vakanosangana naPresident Emmerson Mnangagwa, and you know the issue now iri kunzi vakaita zvekusamonwa kuti asvikai kuno kumutione tinotaurirana. Now vamwe vari kuti inyaya yekuti vakaenda kuti vanovaona nenyaya yekuti vari kunzi vakaramba mota nditi. Saka pakunoramba mota pepe, I think you know what it means. Kuti kana uchingoramba mota alright, ngatingotaura nyaya dzinoitika kuZimbabwe. KuZimbabwe vanhu tine hondo dziri kurwa dzakasiyana siyana, but for example vanhu vachida kufixa kana kuti kurwadzisa munhu akaita saWhtney nemari yacho yese yanaye vanongotsvaga munhu waanenge atengerei vomupa pressure kuti ramba chinhu uri kutengerwa ichi ita kudai so. Saka kwada kutarisa pane issue yaMaiguti, kuna Muparinga paakatambira vanhu vakazotanga kumuataka, but tikatarisa kuna Maiguti pavakaregedza kutambira vanhu vakacelebrate vakafara. Why? Vanenge vachiti uyu ndo paanokwanisa kunzwawo BP yake inokwanisa kukwira. That's the issue. Maibata. Saka BP yacho ichitarisirwa kunzi inofanira kukwira makwirire iwayo manje. Zimbabwe. Ichitarisirwa kunzi BP inofanira kukwira makwirire iwayo. Pabazi right, uyakuno watokwidza munhu wedu BP. Say, why usina kutora mota? What is the issue? What is the problem? Cause nyaya iripo ukaramba mota unonga kutonzisaka uya hasekererechi hashandidzane nemusangano. That is the issue panapa iri paground. But ameno iyo ndonyanyoisira kwamuri kazhinji kacho, because you know most of the times andinyanyoda kunyanya kukomenta on nyaya dzinema individuals mukati chete, because they will end up saying ayo unenge uri kutoti atakawo zvako iwo ndo something chekuti anditombonakirwe nekuchiita ichocho chekuti ndida kutanga ndiri kuataka vanhu, andinakirwe nezvinhu zvekuataka vanhu. But maZimbabweans vari kupopota pamusoro penyaya iyoyo,
mazimbabweans vari kutaura zvinhu zvakawanda zvine basa nezvisina, which is good to vari kumwa kuti havana kunyatsova mhoresa handshake iripo ndeyekunyeba. I don't understand now, I'm confused, right? Mwari kubuda panapa ari kuti zvoni zvimwe zvaizvo zviri kutaurwa ka. Amen. Alright, it's all about this issue. Vari kuti Mr President vari kungonakirwa nekuda kungotorwa foto, ivo ndo vakatotarisa kukamera kuti ndione here ndakamira navo, mukuru wechechi yacho yese nemakurire yakaita. Cars and monies we have plenty of those in the house of Lord, says Amai Musambunyikidza church azvidi. But besides kuti kuchechi kwavo vanhingina, ini chandingangotaura ndechekuti mota kune vanhu vazhinji hamudeserve kuita mota ke. Vanhu vazhinji, we don't deserve to own cars. Honestly speaking, you don't deserve to own a car, especially usina zvauri kuishandisa, usingagoni kuiisa petrol, upuwa GD6 ichi fortune chache uchitengesa nyika, uchitengesera nyika chimota chakadhakwa chekuti iwo panopera 4 years unongosina chinenge chakuchemedza, wakutodiwa kuti uchigadzire unoita sei wonzi chimota chino ndicho wakatengesera negreen. Hakuna zvakadaro unless wangova ubenzi, kunyanyanya vemaakwa nyarara zvenyu ungatengesa munyika. Amen. Regedze tumboona kuti vakasamuno vakataura kunzi chii, because there is someone and promise at the conversation, and I'm going to play the conversation here. Ari kuti anga achiona I record the conversation yacho vachitaurirana, but I will play it, don't worry. Once munhu iye akangondisira chete, I will make a plan. So before I disappear muri Zimbabwe, kana uri South Africa do register company vovurwa FNB business account, you know what to do by now. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Education research is the only way to go. Mbate mfonerei, mtaure naye agare akuitirai maplan kwamuri kwese ikokoko.